Ladies and gentlemen, sanganai na mkoma Jonah Chivasa. Jonah Chivasa is a popular gospel music artist. Akaroa mangoma animkurumbira akaita sana ndo zvinoita nyasha zvisina kuonekwa nemeso. Funga mavhazi amangoma acho. So chicheta kuti mkoma Jonah wauye pano paSliq Media TV. Recently mkoma Jonah wakaenda kunoperforma mangoma avo at a wedding. Iyi ndio nguva yakanyatsoratidza kuti ayo zvishuwa nyasha dzavanogara kuimba mumasongs avo dzinenge dziri mavari dzinofamba nawo. So vari kuwedding, he was performing his songs, vanhu vachitofara, vanhu vachipembera, munongoziva Pamuchato vanenge vachifarira kuti artist auya, musician wedu watinofarira tinenge tichimbomuona paTV. Then invite zvake kuwedding, mukomana akurova mangoma, but before the wedding mukomana anoshow ama pictures before the wedding vachinamata vaita sei before the concert. But chakazoshamisa vanhu vakawanda manje ndechekuti during his performance zuva rakacheka nyika baba. Yakabva yaturunuka Mheni kubva muchadenga yakamurova vainge Vari kuti but it was very fortunate kuti hapana akaita sei, hapana akakwara. So far watataziva kana iwo mkoma Jonah havana kurwa neMheni nekuti dai vakanga vakarwa neMheni ka hazvaimira mushe tingadai tisiri kutombotaura nezvamukoma Jonah. Asi vanopupura ivo vachitaura kuti aiwa nyasha dzakanga dzakandiwandira. Unongoona nemaposta vanenge vachisa paFacebook mukoma Jonah vachitenda Mwari kuti izvi ndo zvakanga zvaitika hama dzangu, Mheni yakanga yarova vanhu pavaiperforma. Just imagine musi wemuchato vanhu vari kufara and then Mheni yodecide zvaine kuti kuzimwe zvesongo rikatimbosiyana nazvo toda kurova apa pari kufarwa apa. Vamwewo ndo vanhu watanga kufunga zvavo zvikanzi aiwa hakuna Mheni yakadai. So this is not natural. Pane akange atotumira midzi baba kuti ichaye vanhu vari pawedding, muchato uregedze kuenderera mberi, muchato ubva wakanselwa. Asi kana kuri kunzi imbashto, kana dziri imbashto maZimbabweans ndinokutyai. Ewa, I salute you. Munopisa mani, ndimi munoita kuti zuva riwedzere hit. Munozvionawo sei nai guys? Mheni youya kuzorova masikati machena, zuva rakacheka nyika baba, vanhu vari pamuchato. Zvimwewo pamwe idzi dzapfungwa dzevanhu anogona ari bitter X. Kuti pane pepe panozonzi pane vangada here kuti vaviri ava vasapatanidzwe. Munovata iwa, let me send you some air forces dzemuchadenga dzakabva dzatumirwa. But tinotenda Mwari kuti hapana akakuvara, hapana akawanikwa achiita se achikuvadzwa kana achifa pasipoti. Because unoziva kuti panorova Mheni chaizvo ikasangana newe ikatoona watoinzwa ziva kuti ndapona. Kazhinji kacho nawo inzwe vanozoinzwa ndo vanenge vasara vararama. But this is the story of mkoma Jonah. So mkoma Jonah vakazinge vakuya paFacebook vachiposta vachitenda Mwari kuti akomanda guys onaiwo zvakaitika izvi, vachisa mapost avo ndo zvakaitika izvi guys ndiri paperformance. So akazoposta manje zvikanzi moments before the lightning incident I was in church serving God like it's your last chance every time. So ntaura kuti before the incident yaitika mkoma Jonah vakatombotenga vaenda kuchechi uko kwavaitorumbidza Mwari nokumunamatira, and the moment yavaitoseva iyoyo he was doing it with all his heart, like it was his last chance. Mwari ndobva wamunzwa, Mwari ndobva wamuponesa. Mheni baba masikati machena yakarova vanhu vari pamuchato. Aya ndo mawana. But speaking of Zimbabweans, remember Prophet W. Magaya akataura kuti gore rino kuchamhanyiwa, ende vanhu vachamhanya. Hanzi kuchamhanyiwa baba, kuchamhanyiwa. Kuchamhanyiwa. Ndati kuchamhanyiwa. Shegore rino kuchamhanyiwa. Ndati kuchamhanyiwa.
pane video rikutenderera online vanhu vari kumuchato. Zvinofungidzirwa kunzi anogona kunge ari beta X kusaidi remukadzi kana kuti beta X kusaidi remurume akazongouya baba ane mazirume nepfuti ndobva yanzi mudenga. Vanhu vakangonoti pfuti. Kwakamhanyiwa chaiva achipata-pata makwe makodzo. Munhu ananga kwake aziva kwake, ananga kwake aziva kwake, ananga kwake aziva kwake. Hapana munhu anoda kumirira kufa. Komana ndofunga akangozvifunga akati right, rega ndipedze musarinya, haungadye mari yangu. Wadya mari yangu unochata nemwe munhu. Kana kuti haunganivimbisewo marriage, ndobva ndaramba mumatsaga obva wadonochata nemwe munhu. Ewaka tinosangana. Ona video iyi. Hazi Mashura sei ona vanhu vari kutiza, kwakanzi hanzi vanhu vanga vachichata. Saka vachichata kudaro pasvika murume anga ane mota dzeblack braille vakatanga kuridza kuti. Saka patizoti munhu auya muridzi wemufese here kana kuti muridzi wemukadzi. Vakatoipa vanhu vese vamuri kuona vachitiza vasaundi yamanzwa kumusoro uko iri kurira. Kuri kutomurira kuti chaidzo. Vakaipa pamanyoka. Bata munhu bata. Kuchamhanyiwa. Ndati kuchamhanyiwa. Shegore rino kuchamhanyiwa. Ndati kuchamhanyiwa. This is what we had for this week. Kana iri first time yako kuya panapo ndokumbira kuti usiye wabaya subscribe kana kufollowa so that aujambwe nenyaya dzondopota ndichiposta panapo. Ndoda kutenda nerudo rwenyu guys, wondiratidza support. This is from the bottom of my heart guys. Aiwa, komborerwa inashi ndokudai zvakanyanyisa ko zvazara.